Ngatinamatei. Baba wedu namuponesi msiku wedeka nepasi rumbidzwa nekusingaperi noti zvakafanira imi. Tokutendai nekuti matitendera kusvika pano. Chiitai zvinoitwa naMwari kuvanhu vake. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Toda kutenda Mwari watitendera kusangana pano nyama nemweya zviri pamwe chete. Dei Mwari angakuitire zvakanaka agokuitai vanhu vakuru kudarika zvamungafungidzire. Ende ndokutendai vanangu muchiri vana sezvamakaita kuti muri pano. Vanangu ndoramba chidzokorora ndokutendai muchiri sezvamakaita kuti muri pano. Ndoda kutenda kuti Mwari akuwanirai pedo. Nekuti dei madzibereki enyu akawanirwa apa vangadei vakaita zviri nani. Asi Mwari akasangana nawo pakudzoka pane kuti asangana nawo pakuenda. Saka Mwari asangana nemi pakuenda akuitirei zvakanaka. Imwe muri vana vangu makafanana neni. Saka nhasi unondaya kuzokuudzai kuti ndokuzivai nekuti zviri mandiri zviri mamuri. Yafakai. Saka pasave nenharo dzekuti urambe kuti hauzi mukaradhini baba vako ndichiziva kuti indaive munhu mutema mai vako vari murungu iwe oramba kuita mukaradhi. Unozviramba sei? Because chokwadi ichocho ndinacho. Yafakai. Imwe yandoda kuti vana vangu mubati, inini ndichataura zvepano pasi, uyo otaura zvekudenga. Imomba machinja kuti muve neupenyu huviri. Hwepano hunenge hwakanaka sehwekuko nehwekuko. Yafakai. Right. Saka denga toda kuti riuye pano. Chekupedzisira ndechekuti mese vanga vakagara paya muchinyepera kuda kunzwisisa musinganzwisise, ndichakukumbirai kuti muite decision. Hapana ari kubuda munomu achirambira pasadza remahumbwe rezvokwadi riripo pari right ka. Saka hatitendere kutamba kwakadaro. Ende panapa hatitambe. Kana kune kwamunombotamba muperere ikoko. We don't play here. Yafakai. Toda kutenda Mwari. Nyaya ndada kukuudzai vana vangu ndeyekuti bhara chinhu chakanaka chinoendeswa kuchigayo. Bhara chinhu chakanaka chinogona kutakura murwere. Bhara chinhu chakanaka chinorerutsa basa. Asi kana une bhara risina vhiri hauna bhara. Unogona kumira ugoritsanangura kuti mahendles rinawo mahendle harisi bhara. Ende unogona kumira ugoritsanangura pendi yarinaro but pendi haisi bhara. Iwewe nebhara risina vhiri unogona kuita mbiri, mufundisi munowirirana neni, kwete yekushandisa bhara but yekugadzira bhara. Asi kana uchiziva kuti ndichada kushandisa bhara, usaite mbiri yebhara risina vhiri. Iwo ane mavhiri aripo. Ende chinorwadza ndechoti kana wapedza kuriisa vhiri, rinogona kuzoshandiswa nevanogona kushandisa mabhara. Iwo uri mumakanika wemabhara. Saka kana une bhara risina hauna bhara. Asi kana wada kuita apprentice yekugadzira mabhara, kubva zvakanaka. Asi kana abuda mumaoko mako, achazoona kuti kune vanoshandisa mabhara zviri nani. Hakuna chinhu chakaipa sekuti mukomana akamitisa ari kudzidza kuve responsible mumarriage yake, iwe uri object lesson. Kuti iye anoti kana atarisa, unoziva oti ndoda kutenda Mwari akandisunungura, achireva kuti akasiya akusunga kuti asunungurwe. Asi waivepo nyaya dzese dzichiitika. Inyaya inonzwisa tsitsi mwanangu, yekudanana nemukomana makore manomwe, okuti ndiri kuuya kuna tete, orega kuuya kuna tete musi wekupedzisira, nekuroora musi wekupedzisira. Inyaya inonzwisa tsitsi, inochemedza. Asi mubvunzo mukuru ndewekuti waivepi uchirega kutarisa kuti bhara rine vhiri here? 7 years.
Mfana munhu haarambwi musi waarambwa, asi anenge achifunga kuti zvichaita, bati kufunga hakubvise pfuma. Saka ndiri kuda kukuverengerai vhesi. Kana ndapedza kuverenga imoita madecision. Simukai vapano, muye mumire muite mutsarapa, musatsike mamaiki. Ari kuverenga bhaibheri woverenga bhaibheri. Matthew chapter 3 verse 7 na 8. Matthew chapter 3 verse 7 na 8. 7. Asi wakati achiona vazhinji vavaFarisi navaSadhusi. Hanzi asi ndiJesu ari kutaurwa nezvake. Akati achiona vazhinji vevaFarisi nemaSadhusi. Ndikati ndiJesu ari kutaurwa nezvake, wakamirira Jesu. Zvikanzi akati, kana ndakutaridza kwandakuradza ndokuonoramba wakatarisa ndika. Good. Zvikanzi asi akungotaurawo ndezvepachechi. Ina handiite serious nechechi because Jesu akaita serious naye kusvika parufu rwepamuchinjiko. Handiti saka musaite serious zvokuda kunyepera imimi. Hapana serious inodiwa pakuenda kudenga. Panongodiwa chete kuteera akaita serious. Zvikanzi asi akati achiona vazhinji vevaFarisi nemaSadhusi achiuya kwaari, akati kwavari, vana venyoka. Akati kwavari, imi vana venyoka. Ndianiko akakunyeverai kuti mutize kutsamwa kunouya? Ndianiko akakunyeverai kuti mutize kutsamwa kunouya? Verse 8. Verse 8. Naizvozvo berekai zvibereko zvakafanira kutendeuka. Naizvozvo berekai zvibereko zvakafanira kutendeuka. Inzwai munzwe. Jesu anoti achiona maFarisi nemaSadhusi haana kuti imi nyoka. Anoti ndakuonai muri vana vei. Jesu haana kumboti muri nyoka. Akati muri vana venyoka. Saka Jesu zvaireva ndezvekuti hamugone kundiitisa nharo dzekuti hamuzi nyoka, nekuti hamuna kusarudza kuve nyoka, asi makaberekwa nenyoka, therefore muri nyoka. Saka Jesu zvaireva ndezvinoti, imi vana venyoka hamugone kundiitisa nharo kuti hamuzi nyoka, nekuti makaberekwa nenyoka. Wazvinzwa here mwana wenyoka? Ndozvitaurwa neBhaibheri kuti imi vana venyoka hamugone kundiitisa nharo kuti hamuzi nyoka, nekuti nyoka huru imire mberi kwenyu inoziva kuti chinoberekwa nenyoka inyoka. Saka kana nyoka ichitaura, iwe haungaiti nharo, nekuti kusaruma kwenyoka hazvireva kuti hairumi, zvinoreva kuti haisati yaruma munhu. Asi ini mubereki ndozviziva kuti nyoka yangu inoruma ikaita mukana wekuruma. Saka ndauya kuzotaura nemi vakarukwa musoro nevasina kurukwa, vane mahips nevasina, vane varume nevasina, vane vakomana nevasina, vane magirlfriend nevasina. Shamwari, ndauya kuzokuudza kuti iwe uri mwana wenyoka anodanana nemwana wenyoka, nekuti ini baba venyu ndiri nyoka. Saka hakugone kuti nyoka ibereke munhu. Hazviiti. Zvekudzidza paWhatsApp istori, zvekunyapa kurizina istori. Uri mwana wenyoka ndokuziva. Mfana, chandoda kukuudza ndechekuti zvakaitwa nekisi panyoka huru zvinoitwa futi nekisi panyoka diki. Nyoka chii? Nyoka chii? Ende iwe ndafara haugoni kuramba kuti hauzi nyoka,
ende haugoni kuramba kuti haurumi, nekuti ini baba vako ndinoruma. Saka hauna smart yaungandirovere panyaya iyi. Uri mwana wakafanana na baba vako nyoka. Uri mwana wa nyoka. Unoziva chinoita kuti uzive kuti uri nyoka, kuti unoruma hauzi right. Ndechekuti wakapfimba musikana, ukamuti ndoda kuroora, ukazoona kuti haiti, ukarega kumuramba, uchitya kumurwadzisa, kunyange kurwadzisa kumberi, kuri kukuru kudarika kurwadzisa kwauri kudzivirira, uri kufunga kuti uri kuzviita nekuti uri munhu wechechi. Aiwa, uri nyoka. Ndosaka Bhaibheri raisa pachena kuti paakavaona akabva adanidzira kuti pandaona iwe ndabva ndaona baba vako swe uri nyoka. Kweiwewe unofunga kuti zviri nyore here kuti uri mukadzi akasikwa naMwari, apedza kusikwa naMwari onzi usadye muti uri pakati pemunda, obva adya, oramba ari mugadheni raMwari kusvika Mwari adzoka, obvunzwa kunzi sei usiri kuoneka, oti ndakahwanda nekuti handina kupfeka, osiya nyaya yechokwadi. Why? Pamusoro pekuti nyoka chii? Ndosaka iye weka nhasi uri pano, Mwari ari muno mukati metemberi yake, ari ready kuponesa vanoponese, ari ready kuchatisa vanoda kuchata, ari ready kuponesa vanorwara, ari ready kupa vasina, ari ready kusumudza rombe kubva muguruva. Asi dambudziko raitika nderekuti zuro unoyo wakapfuura uyu nemarimwe zuro wakapfuura uyu wakatonorara kuboyfriend, asi nekuti uri mwana wenyoka haunzwi kana kurwadziwa. Uri mwana wenyoka, you don't even feel ashamed. Uri mwana wenyoka, unoita seusina kwawakanga wakaenda. Uri wenyoka, unofunga kuti dambudziko rako nderekusapfeka, iro riri rekudya muchero. Uri mwana wenyoka, wakafanana nambuya yako ivi. Unoziva panapa panga pachitotaurwa makuseni kuti ushamwari hwakaipa hunoodza tsika dzakanaka, ndokubva maseka. Inyoka yega inoseka pachitaurwa nyaya iri serious, pachitaurwa nyaya yekuputsika peukama, pachitaurwa nyaya yekufoira chikoro, pachitaurwa nyaya yekusaroorwa, pachitaurwa nenyaya yekuabhuswa. Inyoka inoita fani nezvinhu zvisiri fani. Kuti nyoka yakafara munhu achidya muchero wadai kutiurayisa, wadai kutipa zvirwere, ikaseka ikati I have achieved. And do you know, most of you mugere panapa, you are guilty of getting people where they were not going. Kune vanhu vefangwa kuita maengineer apa, havachatoiti maengineer wakatukiswa nekuda kwemabasa ako. Kune vanhu vefangwa kuroorwa apa, havacharooreke pamusana pekuti wakavabatanikidzira panzvimbo dzisiridzo. Kune vanhu vefangwa kuita vana mai vakanaka, dzave pfambi nekusingaperi noti wakabura nemuchikoro chako. Asi unouya kuchurch every day smiling while leading many to hell. Uri mwana wenyoka. Hakuna munhu ari pano anokanganisirwa nevanhu vakafa. Ukanzwa mukomana achinamata kuti Mwari tidziirire kubva kumuedzo, haasi kutaura zvasatani, areva iwe mwana wenyoka. Saka Bhaibheri roisa pachena, akaona maFarisi nemaSejusi vachiuya, akati ye vano vana venyoka, semuonera ndakuitai kugedhi uko, ndichidziona nyoka huru nenyoka diki, dzimwe dzakanzi isi kukuwira hamurume, muri nyoka imi munoruma. Unoziva ndaitaura neumwe mwana anzwa muchato uchidaidzirwa wemukomana waidanana naye aunzwa muchechi. Ndikamubvunza kuti kunge uchitarisira chii kumwana wenyoka? Kunyoka. Ndosaka Bhaibheri pavhesi ya8 razoti chiitai mabasa anowirirana nekutendeuka. Bhaibheri renge richitoreva kuti izvo, there is no way you will cease to be a snake until he who changes snakes to people changes you.
ndinoti nharo munadzo kuti hanzi nechikaranga benzi rairarodzoka. Kana richienda rinenge rine kamwe kawisdom so. Chitaura ndozviziva. In fact, vakomana vemuchechi vatori worse than vakomana vekunze. Kanenge kari kawisdom. Omva adairirwa nepakona iyo, odairirwa nerimwe benzi repakona iyo, odairirwa nerimwe benzi repakona iyo. And when 5 fools speaks, it appears as though is wisdom. Nyoka yemunhu. And do you know the advice that you are giving? Mati mambozviona here kana nyoka dzichirairana? Ndakatarisa zvanga zvitaugwa pano. Ukaenda paFacebook vanenge vachikuudza kuti kana asingakurukise, it's a sign yekuti haasi responsible. Kana asingakupe pizza, it's a sign yekuti haasi responsible. Nyoka iri kuudza imwe nyoka kuti iyi nyoka unoiziva sei kuti haisi nyoka. Manotsi aya haashande because are limited to the people who are using them. And hakuna munhu ari kukupa manotsi asingazive kwaachakusvitsa. Ndosaka inini ndauya baba vako nyoka huru kuti ndikuudze vana vangu kuti hamupabude. Kana muchidai taimoni hamupabude. Hakuna anoenda kucollege akadzoka asina zvaaita kana aenda iri nyoka. Taive nadzo. Kungoti nyoka haizvirumi. Ukanzwa musikana wako achikudza kuti ndine marelationship 7 andakabuda, ari kungokuudza kuti izera ripi renyoka. Iwewe ndiwe utori neproblem yekuda kutsanangura kuti hanzi apa wakazobvirei, iyo mbva kutsanangura kuti akanga asingaite munhu wacho, ombva waenda pane wechipiri oti wakabvirei, oti anga asingaite munhu wacho, oenda pane wechitatu akabvirei, yanga isingaite munhu wacho. Munhu wana ari kungorumwa nenyoka yakafanana every day. Zvinoreva kuti chii? Like attracts like. Mwana wenyoka anofamba nenyoka. Inini vapana ndiri kutaura chokwadi. Hakuna munhu anochinja kana vanochinja vasina kumuchinja. Realization of a mistake does not make a person wiser unless he who gives wisdom gives you wisdom. Saka munhu kubuda murelationship yechipiri achipinda mune yauri hazvireva kuti achenjera because nyangwe iwe unozviziva newe uri nyoka. Zvinoreva kuti angochinja pekurumirwa. Asi kuti asachinje pekurumirwa, anofanirwa kutanga iye ashandurwa kubva kunyoka. Kuti kana akatarisa haaoni nyoka, kana akatarisa haizi nyoka, haafungise nyoka. Unfortunately, wakabuda murelationship number 1, ukapinda munumber 2, iri nyoka yangodisplacer. Kubva payaitadzira pabhawa, ikanotadzira pachechi, ikafunga kuti kutadza pachechi kuri nani pane kutadzira pabhawa. Aiwa kani unyoka haubviswi nedecision. Unobviswa nemuchinjiko. Coming to church without accepting Christ is like visiting the bar and not drinking. Haichinje nyoka. Iyi hombe yacho iyi neiyi diki yacho iyi. Nyoka inyoka. Ndosaka Bhaibheri rakati enda unodzidzisa vana zvawakaona nemaziso ako. Raedza kundiudza kuti usasiye vana vachirumwa nenyoka sezvinonzi wakanga usiri nyoka. Ndo number 1. Number 2, inzwa zvinotaurwa neBhaibheri vana vangu, imi vana venyoka. Romans chapter 7. Verse 16. Paul ari kutaura, inzwa zvaanotaura. Verenga. Verse 16. Zvino kana ndichita izvo zvandisingadi. Hanzi napo inini ndinenge ndichida kuita zvakanaka. Asi wanikwe zvakaipa ndo zvandoita. Saka akusamaraiza manje. Zvikanzi zvino kana ndichiita zvandisingade. Handei. Ndinobvumira kuti murayiro wakanaka. Ndinobvumira kuti murayiro wakanaka. Ibvumirai mhani vana venyoka munzwi. Nditaurwa naPaul. Muda kuramba kuti muri vana venyoka. Ini baba wenyu ndiri nyoka.
Inzwai vana vangu, hanzi naPaul, ndinenge ndichida kuita zvakanaka, wanike ndiri kuita zvakaipa. Hanzi zvino kana ndichiita zvakaipa, ndinobvuma kuti murayiro wakanaka. Inzwai zvitaurwa naPaul pane vasinganzwisise. Paul ari kuti inini ndinoda kuroorwa zvakanaka, asi ndikasangana nemukomana ndienda kuda kutorara naye, kunyange ndichiziva kuti kuita izvi kunoita kuti izvo ndisave mukadzi kwaye, asi ndozvandinoita. Asi zvinozoitika ndezvizvizvi, mai vangu vobva vauya voti, mwanasikana wangu, kubva zvino handichakutenderi kubuda mumba uri wega, ndinoenda newe. Kana uchienda kuboyfriend yako, ndinenge ndiripo. Kana muchida kuenda kuwoko, ndinenge ndiripo. Hanzi zvino pamusana pekuti zvinodiwa nemoyo wangu zvakasiyana nezvinodiwa neni. Saka inini manje ndinechiti mai vakaenda neni ndonzwa kurwadziwa, nekuti kuti ndichakiswa hazvichaiti, kuti ndichabahwa hazvichaiti, pamusana pekuti mai varipo, kwete nekuti ndakanaka. Saka Paul ochiti manje, asi 7 years later, pandee ndichipinda muchechi ndakabata ruoko nababa vangu, ndichiimbirwa rwiyo ndichichata, ndakapfeka vhoiri, ndichienda mberi vanhu vachidaidzira kuti itai sana Joy, vakazvibata kusvikira pakuchata. Hanzi pavanodaro manje, ndikatarisa vese vasina kuchata, ndinobva ndabvuma kuti murayiro wakanaka. Dei usiri murayiro, ubenzi hwangu hwaionekwa. Dei usiri kurayiro, neniwo ndingadei ndakamitiswa. Dei usiri murayiro, ndingadei ndakatoenda ndisina kusvika apa. Asi kana ndichitarisa, ndinobvuma kuti murayiro wakanaka. Paul ari kuda sezvakaoma nyamba zvineni, sezvisingaite nyamba zvinondisvitsa, sezvisinganakidze nyamba zvichanakidza, sezvisina magumo nyamba zvine magumo. Zvikanzi kana zvakadaro naPaul, ini nyoka ndinobvuma. If it was not for the law, I would not come this far. Mupfana, ndoda kuti ndikuudzeini, paunenge uchitsvaira mumba paya, uchiti ukati tsvairei osiya marara ari kumasure, mai vobva vasvika voti handina imba inotsvairwa sebenzi, dzokorora. Iwe unodzokorora uchichema, unodzokorora wakatsamwa. But one thing you do not know, he who is taught perfection in small things will be perfect in big things. Saka Paul ari kuti zvino kana ndazosvika pabasa, ndakunzi uyu anoita zvinhu zvese nemazvo, ndinobvuma kuti murayiro wakadii. Mati mambozviona here kuti ukamuka makuseni kuwaridza mubhedha inenge waste of time? Asi wati wambozviona here kuti kusawaridza wawamuka kune mibhedha mizhinji yausingawaridzi uchiti waste of time? It's not only one bed that will be left undone. Nyange ukapinda murelationship unongobuda usina kuoneka. Because kwauri, it does not matter, it's a waste of time. Zvikanzi naPaul, kana zvakadaro ini mwana wenyoka, ndinobvuma kuti murayiro wakanaka. Vana vangu dei maiziva kuti murayiro hauna kugadzirwa kuomesera munhu, asi kuchengeta munhu. Maiita zviri nani. Before AIDS was the law. Handina geze kuita AIDS nekungwara, ndakachengetwa nemurayiro. Vanondiona vonditi ndakangwara, nyamba murayiro wangu wakangozvinakirawo zvawo. But iwe nepfungwa dzako idzi, ndakakupa murayiro ukaramba. Uya kumbana 6 ukaramba. Nguva yekuverenga ukaramba. Panoda kusukwa ukaramba. Usaite vakomana usati wakura ukaramba. Asi ndoda kukuudza chinhu ichi. Murayiro uyu wakanga wakakunakira, asi haubetsere pakuchengeta pakudzoka. Munofunga kuti mucharamba muri youth nekusingaperi? Munofunga kuti ucharamba uri mwana nekusingaperi? Mai vako vaimbowo mwana. Very soon you will be mother. Unenge wakajoina chikwata icho makagara. Iwe uri wakagara uchifunga school fees yawaifungirwa neumwe. Uri iwe uri kuronga kuti panobikwei usina kumbozvironga. Uchifangwa kukumbira mari yawaifangwa kutambira. Uchifangwa kutsvaga
zvakanga zviri zvako, uchinamatira murume kuti adzoke kumba aimbove boyfriend. Why? Because you decided not to wake up because wakafunga kuti murayiro wakaoma. Mwana wenyoka. Vapana ndau kudzai kana ucharambwa. Pari zvino inonzi we are parting ways. But pamberi inenge ichinzi divorce. Kuramba ucharambwa pa ucharambirwa ndo pachasiyana. Because munongotsvuka zvisina basa brand dzisingashandi. Ndo zviri handisi kutaura iwewe mwanangu. Because vanhu vachafunga ndiri kutaura iwewe. Asi ndiri kutaura imimi. Watu wambozviona here munin'ina kuti nowadays Satan akaita kuti anything else chinoitika munyika chitorwe sejoko. Vanhu vachijoka vachifa. Vachitotamba so vachifa. Munhu achipimbwa nemurume wemunhu vachitojoka kuti hakuna chinonzi murume wemunhu. Vachitojoka vachitoenda. Uchijoka muchitamba. Nezera rako eri uchitotamba uchibvisa blouse uchitumira mapicture usina kupfeka. Muchitamba everything has become a joke. Unobvisa hembe joko. Unorara pasiri pamba pako joko. Unochengetwa nemunhu asiri baba vako joko. Unochengetwa nemunhu asiri mai vako joko. Unoita zvisingaitwe nemwana wako joko. Unodanana nemudhara akaita seni munenge muchitozviita joko kuti ndakaona mudhara wangu. Everything has become a joke until you become a joke. Everything. Izvo zvitiri pano. Ndanzwa Erida vachitotaura zvikanzi ndoda kunamata kuti ndikunamatire nyange vanorwadziwa vanokwanisa kusumuka. Ndombongoona riri joko. Ndombowatongo nasina school fees aramba akagara. Ana mai vanorwara aramba akagara. Ari kunzwa makumbo aramba akagara. Anorara pesi pesi aramba akagara. Wakaiva elder so uchinyatsoona kuti here comes drama. Foolish generation. Ina munhu anoita fun neupenyu. I'm telling you this because upenyu umeenda kamwe. Ndakaita youth inini. Saka sanitaurire zvinonzi kunge kuyouth ndakanga ndisikwa. I was there. I was a young man. Ndiri kutaura ndaive a young man. You see me. I used to be a young man. Handangokuzvarwa ndakakura ini. Handazvarwa muchoro wakachena uyu. Handazvarwa ndine makore mazhinji. Ndakazvarwawo ndiri pazero sezvawakaita. Ndikatoyamwawo pazamu ramai vangu. Ndikatoita mupathfinder muchichechi ichi. Ndikatoita youth muchichechi ichi. Ndikatoroora ndirimo muchechi. Saka usandiudze nonsense. Handangozvarwa ndiri munhu mukuru. Ndakazvarwa ndiri mwana mudiki. Upenyu hwangu hunongonditaurira kuti life yakangofanana nevhiri. Zvaiveko zvichaveko. Zvinongozosiyana maitirwo. Stretching coma inautanga gore rino. Bvunza vana mai vako avo. Yaiveko ichiitwa kuiswa mumoto. Munhu ozora mafuta mumusoro. Yoita kutogwa nemunhu. Yoiswa mumusoro. Bvudzi rotanga kukangwa. Roiswa zvimarola. Vabvunza ava vanozviziva. Haipemu iyi kuzopinda mune chiya chinohita nemagetsi chiya. Hazvina kutanga nhasi. Zvaiitwa nedombo zvinhu izvi. Matools ndo asiyana. But misoro yaingogadzikwa musiko. Saka haikona kuti kana marukwa musoro mofunga kuti zvinyowani. Haikona kuti kana mastretchwa musoro mofunga kuti zvinyowani. Haikona kufunga kuti kana mapfeka mini mofunga kuti zvinyowani. Iwe mini yakagadzirwa 1966. Ende vakaigadzira mini vakatofa. Haikona kuti kana wapfeka utanga undibvunza kuti how short is too short. I was there when this thing was made. It was not made in the 90s. Ndochiziva chinhu ichi. In fact, akachigadzira akatoti enda painternet pako. I want our men to know we are ready for sex anyway. At work, in the kitchen, in the sitting room, anyway, because we are ready. Oya uchindiudza panapa tichikuru moyo. One. Ndosaka Bible manje rachiti hapana chitsva pasi pezuva kunze kwako. Taiveko mhani iwe. Nyangwe kumakoleji kwatakaenda makore atakaenda.
ndakabva kucollege, vamwe venyu musati mazvagwa pano, vanhu vaiuya vachingogara vese. Hazvina kutanga nemizvi, kungoti muri kuzviita nereti yakawanda kudarika iyi. Kudhara kwaya kune nyoka dzine misoro iri nani kudarika nyoka itaipi yenyoka chete. Zvaingoveko izvi, ainzi mapoto kwete living in. Unofunga kuti ukati nyoka ukanzi there is a snake there, it becomes more palatable than ukanzi nyoka iyo. Nyoka ichi inyoka. Vana vangu ndoda kukuudzai zvinhu izvi. Kiss is not something that came from outside. Ndosaka tine zwi rinotaura kuti kiss chii kutsoda. It's indigenous. Yakanguri yabvira kuvhiringa kubva kuna mbuya nehanda kusvika kwamuri. Saka ikonayo kuti kana muchinge masvika panapa tikatanga kukutaurira kuti vana vangu chinhu chinokusvitsai kurechi, moda kurizina panapa. Hapana chekurizina pachinhu chamusina kugadzira. Chinhu chedu tese ichi, ndechedu chese chinhu ichi. Kana baba vako vakakuudza kuti handizvizive, ndauya kuzovamiririra, iwe unofunga kuti havazvizive. Imba yakazara nevana, unofunga kuti vari kuya neosmosis. Vanozviziva zvinhu izvi. Hapana munyowani pasi pezuva pachinhu ichi. Ndosaka tati titaurirane pakuti chinhu ichi, vanangu, muri vana venyoka. You are like your father. Ende baba venyu ari kukudza vana vangu tichiri nyoka kudai. Ngatistrivei tipurwe kubva munyoka. Hanzi pane generation gap. Imbondiudzai mimi chamakazowana imimi chetisingazive isu. 1. Kana aripo ndokupa $100 ndinayo. 1. Chamunoziva kuti imimi makazochiwana chatisingazive ichi. Ndinokupa $100 ndinayo. Iyi iri ndoiburitsa. Iwe bata. 1. Chamunoziva, nditaurirei vanangu. Toda kutokurumidza kupedza nyaya. 1. Chamunoti ichi chinhu ichi tinochiziva ichi. Imimi chakamakanga musiko. 1 chete. Yes. Hanzi chii? Mwanangu ndoda kubvunza mubvunzo 1. Regai ndikubvunze mubvunzo 1. Plane yekutanga kuflya ndeyegore ripi? Wati chindege? Unondirwarira iwe. Chindege chipi? Ndakuti aritoreva ndege, wati chindege. Vana vangu, regai ndikuudze vana vangu. Chindege harizi business reyouth. Ibusiness revanhu vakuru rekutorera vasina njere mari. Pawaibheja waitofunga kuti ndechenyu. Aiwa, chindege chedu. Isu hatibheji because toziva kuti hachiwinwi. Asi vanesina njere vanobheja chindege nemari yeschool fees. Chindege ndechedu mwanangu. Chindege, kana pane chinonzi chindege manje, ibusiness redu. Zvakafanana nezvimabrothel kwamuri kumitiska uko. Hazvi zveyouth ka ndezvedu zviya. Zvinhu zvevanhu vakuru, inyoka huru dziri kurumisa nyoka diki. Hakuna kana chenyu paipa, chenyu imimi kushaya musoro, monogara ikoko, asi ndezvedu zvinhu zviya. Nyangwe mabhawa, ndosaka imusina. Mabhawa ndeyedu vapanda. Handinoziva kuti mbanje dzamunosvuta zvinokwira ndege. Iwe hauna kana mari yokwidza iwewe ndega. Ungakwidzi mbanje iwe usingagona kukwira. Mbanje dzinokwidzwa nesu. Imimi chenyu kusvuta kuti musazokwira futi ndege. Nekuti brain dzinenge dzaita sei dzinenge dzafa. Hapana chenyu panyaya iyi. Yafa iyi. Mari mungaide henyu but hamufe makaiwana. Pamusana pekuti vanangu, number 2 inzwai. Munoziva kuti mazuva apfuura ndakanoviga imwe hanzvadzi yangu pagutu apa.
Saka patakaenda kwaGutu, hanzvadzi yangu taiwirirana zvisingaite, tiri mataiti zvekuti ndiri kukwekoko vanhu vaitofunga kuti igirlfriend yangu. Vanhu vanofunga zvavanoda pamusana pekuti iye anga asina mota, ini mukoma wake ndandine mota. Saka ndaitonomutora kuchikoro ndomudzosera kumba kurutendo, ndomutora kubva kurutendo, kana ndiri free ndoya naye kubasi, haana mari yebhasi. Chandaedza kungomuudza hanzvadzi yangu ndechekuti hapana chinoshamisira nekukwira mota yemunhu. Usafunga kuti mukomana azoita a miracle worker because akukwidza mota. Mota imota. Saka pandaimutengera chikafu, ndaisamutengera to do anything else but to prove one point, kuti food ifood. Saka zvakazoitika ndezvekuti mwana wamai vangu ndomva ati ndakuda kuroorwa. Ndakamuudza kuti usaroorwe, ndo number 1. Number 2, uya nemunhu wacho timuone. Zvikanzi aiwa bhuti, don't worry, zvese zvakarongeka. Ndikati handisi kuramba kuti une dzinopanana moto, but ndiri kuti uya ndimuone, ndokumva aramba. And you know why she said no? Because aimuda asanga ane mudzimai wake. I hope you get what I mean. But ndakamuudza. Ende pandakamuviga, ndindakatomutakura ndiri mumota. Magariro aimboita paback seat tichitaura nyaya tichiseka. This time ndaasingatauri because iye anga akafa. Ende hauna chimwe chinhu chakamuuraya besides sarudzo yaakadefend. And she defended it with her life. She defended that decision with her life. Akati ndo zvandinodi, zvandinoda. Saka every time munzwe vana vangu panenge pachitaurwa shoko, handinyanyise kurwadziwa neari kutaura shoko kuti hamuna kuenda kwaari. Ndinorwadziwa pamusana pekuti madecisions amuri kusapota with your lives, mamwe acho ndakamboaona akaurayisa vanhu vataida nemwoyo wese, vekuti nanhasi tingade tichitaura navo nyaya, but vakati I know what I am doing. Tinavo vana vakaramba chikoro vachida kuenda kunoroorwa, iko zvine zvitiri kuvabhadharira mari yechikoro. Asi chinondirwadza more ndechekuti you are making the same decisions and you are happy. Tinavo vanhu vaigara muChiredzi ava vanoratidza kuti Chiredzi haisiri youpenyu hwese, you can do better. Ndati Chiredzi yakaipa here? No, but a person should dream and get where she wants to go. But hamudi. Ukatarisa iko zvinezvi, the boyfriend yauri kudanana nayo, he is not pulling you up, he is pulling you down. And your end is decided, but haudi. Haudi. Vana vangu, ndokuudzai chokwadi, ndiri munhu ndakafanana nemi. Bhaibheri rinotoisa pachena richiti, nekuti zvakanga zvisingagonekwe nemurayiro, Christ did it on my behalf. Zvairehwa mwanangu, ndiri kukuudzaiko zvinezvi uyu nyakunada asati ataura nemi. I wish you could understand me, but hamudi ndozvinzwisisa. Mune zvamuri kufunga ndozvinzwisisa. Mune kwamuri kumhanyira ndozvinzwisisa. Muri kufunga kuti maronga ndozvinzwisisa. Asi vana vangu, I wish you could understand kuti nhasi ndonguva yekuchinja maitiro kuti upenyu huendeke. Paul achitaura panoti zvakanga zvisingagonekwe nemurayiro, aireva kuti murayiro wakapiwa munhu akanaka kuti aramba akanaka. Asi nekuda kwenyama, munhu akanga achifanirwa kunge asiri mhombwe akabva Mandara. Haasisiri Mandara. Asisiri Mandara kudaro, murayiro unoti uyu akuda kuroora anotanga akukubvunza kuti uri Mandara here. Ari kukubvunza zvausina kuti zvikupinze mune zvausina. I
I hope ndoda kuti mundibati ari kukubvunza zvausina kuti akupinze mune zvausina. Paul manje wachitaura kuti no man, but chisingazikanwe nevanhu ava ndechekuti, chisiri kuzikanwa nevanhu ava ndechekuti ndaidawo kuita zvakanaka, ndaidawo kusarara kwese kwese, ndaidawo kusasvita mbanje, ndaidawo kusapfimbwa kwese kwese, asi zvaidiwa nemwoyo wangu handizvo zvandaiita. Zvozonzi chi? Paul ochiti asi ndoda kutenda naJesu, nekuti zvaifangwa kuitwa mandiri nemurayiro ndakazviitirwa naKristu pamuchinjiko. Aireva kuti kudiko? Aireva kuti ndakanyora form 4. Listen to me my sister. Ndakanyora form 4 kekutanga ndikafoira, ndikanyora kechipiri ndikaita 1 subject, ndikanyora kechitatu ndikaita matatu, ndikanyora kechi4 ndaane 5. Ndomba ndaenda kucollege ndikati ndaa serious, handigumire ikoko. Ndomba ndaenda kunoita A level ndaa serious, ndomba ndapasa A level ndiri serious, ndomba ndaenda kuuniversity, ndomba ndanoita doctor, ndapedza kuita doctor ndaakurapa paparenyatwa. Mupatient haigone kundibvunza certificate yangu yeform 4, nekuti zvakanga zvisingagonekwe neform 4 ndaakuzviitirwa nedegree. Ndozviri kunzi naJesu, I know you have been to places, I know you have messed up, I know you have squandered opportunities, I know kuti wakaita zviri wrong, asi murayiro hauchagone kukugadzira. I want to recreate you, and after that recreation, nobody will ask you for anything that you do not have. Because ndinokuitira, asi munoramba. Kuramba ne certificate ye form 4. Kuramba. Kare pasi vanangu, kuramba. I want to explain something. Then to wanangwa kunamata. Romans chapter 7. Verse 1, verse 2. Kusika verse 4. Risatu waiverenga. Verse 24, yeah, Romans 7, yeah. Anengati, oh wretched man that I am, who will deliver me from this body of death? Verse 25, I thank God through Jesus Christ, our Lord. Arikuti, ndiri munhu ari pakutambudzika. Saka, zoti pazasi ndiani anogona kundisunungura. Zviri kureva kuti zviri kumutambudza zvine simba kumudarika. Saka nekuti haugoni wewe kutaura kuti ndiri kunetseka nekusunga bhutsu, ndiani anogona kundisunga bhutsu? Zvaunogona kuita hautsvagi munhu anogona kukuitira. Zvausingagoni kuita, saka upenyu hwapo anobuditsa pachena kuti simba rechiKristu kuziva zvinofanira kuitwa neane simba rausina pauri. Saka ari kuti ndiri munhu ari pakutambudzika. Ari kutaura pamusoro pepfungwa yanoda kuti tibatisise chapter 7 verse 1 2 3 kusvika pa4 ichiverengwa. Iverenge. Verse 1. Ehem. Hamuzivi here hama dzangu. Saka akanga achitaura nema-Romans, ma-experts elaw, mutemo. Vaiuziva kwete the 10 commandments. No. The legal law chaiye mutemo wekutostructure mutemo kuti tinoita so. The Romans were the best. In fact, template yacho, even yatinoshandisa iko zvino, originated with the Romans. Saka ari kuti ndiri kutaura nevanhu vanoziva mutemo. Asi kutaura about 10 commandments. Ari kutaura about the law in general.
muri perwa naMwari. Zvingangonzi ndiri kuziva kuti ndiri kutaura nevanhu vanoziva nzimbe kana uri kuchiredzi. Zvikanzi kuti kudini? Kuti yes. Kuti ndinotaura nevanhu vanoziva murayiro. Kuti murayiro unobata munhu nguva yose youpenyu hwake. Mirai, zvanzi basa remutemo kubata munhu kana kuti kuve applicable kumunhu ari mupenyu mazuva ese eupenyu hwani. Tererai, da kuti mutererese. Now, mutemo zvaari kutaura ari kuti chinhu chese in this life chine mutemo wacho. Halo? Kune mutemo wecheya yandakabata ichi. Kana uchida kuwadzana necheya ichi, teerera mitemo yayo. Ine pekugara ichi, ine pekuzembera, even iri yako, wakaitenga nemari yako iwewe. Kana maakuda kudhila mese kuinteracta, maakuita transaction, iwe unofanira kuteerera mitemo yecheya. Ukagara pasingagarwi inokukudubura iri yako. Nekuti cheya inoti kana papa kudhila tese tinoshandisa mutemo. Ndosaka wakapfeka hembe. Hembe yawakatopfeka ine mutemo. Painokuratidza kune mabhatani nekusina, iri kutokupa mutemo, ndiwo mutemo wehembe iwoyo. Haupfeki zvaunoda nekuti ndeyako. Chinhu chese chine mutemo, ndozotaura napo. Ndinotaura kuti mutemo unobata munhu mazuva ese eupenyu hwake. Mvura chero iri yako ine mutemo wekuti ndinomwiwa nepapapa. Ukaipinza mumwiri wako nepasiripo. In other words, mutemo hauzvichengetedzi, unochengetedza wauri kupiwa kwaari. Ande pasasi. Verse 2. 2. Nokuti mukadzi uno murume wakasungwa nomurayiro. Ari kupa analogy. Halo? Anzi mukadzi ari pamurume. Ndizvoka? Haasi kuti akadzvanyirirwa, ari kuti akasungwa nemurayiro. Muri pesaka zvenaMwari. Now, kana muchida kunzwisisa pfungwa iyi zvakajeka, Jesu anoti uyai kwandiri imi mose makaneta makaremerwa. Halo? Ndichakupai chinyi? Munopanzwa? Obva ati mutore joko rangu. Nekuti rakareruka. Hamusozvinzwa. But ati ndinokusunungurai. Ndokusungai. Hamuna kuzvinzwa. Saka pari kunzi zvinogona kureva kuti unogona kunge wakasungwa zvinofadza. Halo? Saka kwese kunosungwa. Satani anenge akakusunga. Jesu paanokusunungura, anokusunga futi. Okay? Saka hanzi mukadzi ane murume akasungwa nemutemo pamurume wani. Zvazvinotoreva ndezvekuti kana mukadzi aroorwa, kana kuti kana munhu aroorwa, kana kuti aroora, asunungurwa kune machallenges ekusaroorwa, achisungirirwa pakuroorwa, ndosaka uchitozoona kuti iwewe hauchabvumidzi kupfimba mukadzi wemunhu. Asunungurwa pazvikotokoto zvevanhu nenyaya yekuti uyu mukadzi wemunhu. Famba ineni zvakanaka, dzika pasasi. Andei? Nokuti mukadzi uno murume wakasungwa nomurayiro kumurume wake iye achiri mupenyu. Saka mirai, haana kusungwa pamurume wake, haana kusungwa nemurume. Akasungwa nechinyi? All right. Andei? Asi kana murume afa, kana murume uyu akazofa, mukadzi uyu asunungurwa pamurayiro wanga wakamusungirira pamurume, nekuti murume uyu adini. Saka pamaRomans akati tinozvinzwisisa, tiri kuzvinzwa. Saka ari kuti kudini Paul? Ari kuti Genesis chapter 3. Muri perwa naMwari? So, this is the story of creation and the story of salvation. Mubindu reEden,
Spirit of prophecy inototi Adam and Eve, they were on probation. Dai wakakunda Satan mu Eden. Wanga wachapiwa upenyu uri free from temptation. Saka pa creation ye munhu ari kumiririra mudzimai. Teereresa nyaya yakakoshera iwe. Apinzwa mubindu reEden. Muri perona Mwari. Ndobva murume wekutanga anonzi Mwari auya. Akati achipa mutemo kumukadzi. Ungadya zvako miti yese yemunda. But muti uyu usadini. Because une dambudziko rekuti mukaudya muchapinda matambudziko akawanda. Saka usaudya. Ndobva Mwari asiya munhu to make the decision. But in the process of time, another man came. And this man now said, ndizo here, kuti mufesi wekutanga, akati gara usina chaunodya muno. Zvikanzi aiwa mufesi wekutanga, akati izvi neizvi idyai, conversation ichiuya, uya kusvika ati usateerera zvakataurwa nemufesi wekutanga, ngatidye. Ndobva iye atotora akadini. By that decision, humanity became legally married to the devil. By that decision, munhu akabva ava pasi paSatani. Saka humanity now yanga yamukadzi waSatani. Saka ari kudzoka po oti varume, ndoda kuti munzwisise nyaya iyi. God could not kill the devil to win the woman. Unoziva kuti ukazikanwa kuti mukadzi wauyi naye wakatanga wauraya murume wacho, even ukatiudza vanhu kuti murume wacho aidya vanhu, ndosaka ndakazomuuraya vanhu havazviteereri. Muri kundinzwa here vana Mwari? Saka pazano rekuponesa munhu pari kunzi napo ndiri munhu ari pakutambudzika, ndiani achandidzikinura? Ari kuti I am legally married to the wrong man. Ndakaroorwa nenyoka. Kubva pakutanga. In most cases, the wrong guy wins the woman. Kubva pakutanga, in most cases, the devil managed to find his way to the heart of humanity. Yatopera. Muno matiri muno vakomana vakanaka, vasikana vakanaka, vanotorwa nezvigevenga. Saka zvanzi imimi manje dzika pazasi, ndoda kuti dzike pazasi. Verse 3. Naizvozvo zvino kana akawanikwa nomumwe murume. Saka uyu akawanikwa neumwe murume. Murume wake achiri mupenyu. Uchanzi chifeve. Anonzi chifeve, hanzi mukadzi wemunhu. Akaroorwa neumwe murume wake ari mupenyu, anonzi chii? Zvazviri kureva ndezvekuti after transaction yaGenesis chapter 3, Adam and Eve havachabvumidzwi kuti vazviti tava vanhu vaMwari, nekuti murume wavo Satani achiri mupenyu. Nyaya ndotaura inonzi kwanzinyanziswa stereki netimi iri pakona iyi. Mutemo wewanano unonzi kudzamara rufu rwatiparadzanisa. Masinzwa? Unfortunately, kumarriage dziri wrong hakuwanzofiwa. Vanorarama. Uku kune dziri wrong uku. Havafizve kumhanya. Anzi kombi yapiri guka ikadini unodzi kwazopona vanhu tu ipapo dzidziripo dzichitotaura kuti mudzimu yangu yakandidini yakandiona. Ndo zviri kunzi napo apa pakutotsvaga anogona kundisunungura. Zvikanzi saka hagoni kuroorwa neumwe murume wake ari mupenyu. Even akazoona kuti ndakaita mistake, mangwana makusene vachapedza kuchata, haachabvumidzwi kudzokera nekuti mutemo uri kuti murume wako mupenyu. Dzika pazasi. Asi kana murume wake afa. Kana murume wake akazofa. Wasununguka pamurayiro. Asununguka pamurayiro.
zvino hachasi chifeve Asi siri chifeve, even akachuza the right man. Hapana zvinhu zvamuri kumhanyisana nazvo izvi. Zvakakura kupfuura zvamunofunga. Kucamp meeting kuminamato mizhinji ndiyo iyi yezvijaka zvakaiswa pasirivo. Isu tongonamata toti chidzokerai kuti ndinogoendepi newe. Kana tangonamatawo tongoti chidini chidzokerai Mwari ave nani nemi. Camp meeting inouya muchingodzoka futi tongonamata tongoti chidini. Uyu anozofema panofa murume uyu anga akamuwana uyu. Ndopaasununguka kuchiroorwa neumwe. Hauna situation iyi. Chirega ndingokubatsirai vane pfungwa dzakati dzamei zvichakuchengetai kwenguva yakareba. The wrong man. Mu marriage ye the wrong man munogona kuzvarwa kana vanhu 9. Ndosaka uchiona kuti Genesis painosvika pachapter 6 nyika yakanga yatoita zvivi zvekuti Mwari akazvidemba. This is Genesis. Vanhu vapidiguka pana chapter 3. Kuchapter 6 paapatozvarwa zvivi. The wrong man haana nguva yekutambisa. Chimwe kumusana, chimwe pamaoko, chimwe chichitiza chakadai, chimwe chiri kwambuya, iye hapo. Zvikanzi kudini pazasi? Verse 4. Saka hama dzangu nemivo makaitwa vakafa kumurayiro. Imimi manje kuti nyaya iyi izoshanda. Imimi makaitwa vakafa kumurayiro nemuviri waKristu kuti muve wamumwe, kuti mugone kuchinja murume muve veumwe. Iye wakamutswa pavakafa kuti tibereke zvibere. Tiberekere Mwari zvibere. Hallelujah. Right, tichivharai mabhaibheri ndikutsanangurirei. Saka hanzi this was beyond you. Denga rakagara pasi rikati pamutemo wewanano pane anofanira kufa kuti zvinhu zvitangidzwe panyohani. But hatigoni kuuraya murume nekuti pamitemo yemarriage we don't marry, we don't redeem by murder. Satan aiziva nyaya yekuponeswa kwevanhu. Even the devil did this legally. Haana kuita munhu wokubvuta. Akaita zviri pamutemo. Kumeka sure kuti kana Mwari achitozvida vanofanira kuita zviri pai futi. Saka Jesu akaberekwa ari munhu. He became the wife. Ndosaka chapter 3 verse 14 ichiti Moses sezvaakasimudza nyoka murenje, saizvozvo mwanakomana wemunhu anofanira kusimudzwa. Jesus Christ vakorinde, for he hath made him to be sin, he who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him. Iye akanga asingazivi zvivi akamuita kuti ave zvivi nekuda kwedu. Saka pamuchinjikwa chii chaiitika? Jesu akanga achitora chimiro chemunhu. That Jesus Christ got legally married to the devil. He became, in humanity, he became the legal wife of the devil. Jesu akatora muviri wemunhu, munhu aiva pasi paSatani. Isu tiri muna Jesu. Auzinzwi. Jesu achifa pamuchinjikwa, before he died, akati it is finished. Legally paid. Ndozvazvaireva. Tabhadhara. Saka pakaita nguva Jesu akafa, humanity iri maari, Mwari asina mukadzi, Satani asina mukadzi. Satani akati kana Jesu afa achifira vanhu, zviri kureva kuti Mwari
aruza. Inini hangu ndaruza, asi aruza pakuru ndiMwari. Mapepa akabudiswa. Shamwari, nyaya dzako dzabhadharwa here? Nekuti chivi chinobhadharwa nei? Nerufu. Akati dzabhadharwa. Zvikanzi zvakuzoitika after this transaction. Mutemo watenderana kuti pane afa. What is now to transpire after this transaction is none of your business. It is beyond you. Uya akanga afa, achibva azomuka, achimiririra munhu. Now paari kumuka achimiririra munhu. He now belong a different man. Hama neshamwari, muna Jesu, we can die. Tomuka takudiviriri right. It doesn't matter how long you have taken only to the wrong side. There is still room for you. So in a resurrection, mukadzi akupiwa futi munhu, akupiwa futi another chance to choose the man he wants. Now it's much better. After the consequences, taakugona kuchuza zviri nani. Tomuziva Satanu, atirwarisa tomuziva, tikarara takasvinura tomuziva. Now is the right time to make a better decision, more informed than before. Why? Because takamuzvarira vana uyu, tinomuziva murume uyu. He doesn't care. He only uses people vaasinga sustain. We know him. Now because there is an opportunity to make a decision, we are going to make a better decision because we have been there before. Ndoda kunamata newe. Hauna chikonzero iwe chekutambudzwa. Uri pamuviri wekutambudzika. Jesu akakufira to give you the power to make a choice. Ndamuka ndaitwa mutsva nembiri yedenga nemoyo nenguo chena naKristo mandere semeiro ndamriona chene aripo here anoti inini ndoda kutenda Mwari. I want to start afresh. Ndoda kuti Mwari vandipe simba. Aripo akadaro? Aripo akadaro, sumuka. Cheshamiso zidza ropa ke pasile muzi wenye Jesu chete wakate no ra pamwe unoti inini ka ndinotoda kuti uri kusunungurwa chaiko. Haina zviri patoitika kwandiri zvapfuura simba rangu. Ndiri kuda kusunungurwa. Naaripo wakadaro, uya kuno mberi usunungurwe. Ndinoona may God bless you. Come. Rakadzama. Uya. Yatina mati. Uya usunungurwe. Uya usunungurwe. God bless you. Come. Uya usunungurwe. Tino.
God bless you. Uya usunungurwe. Ndazvinzwa kuti Jesu anosunungura. My situation is beyond me. I need redemption. Ndoda kubatsirwa. Come. Uya usunungurwe. Hausi kuzosunungurwa nemunamato watichaita. Uchasunungurwa nekuti waita decision yekuti unoda kusunungurwa. Our prayer tiri kungotenda Mwari nekuzadzisa zvaakavimbisa. Come. God bless you. God bless you. Amen. Apo patsemelo semeiro dariona erorino nditenesa kudzatenziro chenesa kudzatenziro. You know, I don't know what happens. I don't know what happened to believers or Christians in Africa. Vanonyanya kuzovhunduka kana vakafumurwa. Dai ndaprofita kuti iwe wanga uri kupi uya ufambe uye. But iwe hausi kuzviziva here iwewe kuti une mweya wetsvina. Iwe uri wega hauzizivi kuti mafambiro aunoita nespeed yaunoita haizi normal. Ndozvandiri kuti iwewe uya usunungurwe. Uya usunungurwe, Mwari anokuda. Haugoni kuramba uine upenyu hwakazara misodzi uchidzokorodza zvinhu zvaunoziva kuti haufaniri kuzviita asi usina simba rekubuda mazviri. Uya usunungurwe. Patiri kuimbirwa vakafanana neiwavo uya vamwe vakafanana newe vari kuno mberi. Mwari avasunungure. We are not displaying these people. We are proving to the devil that through the cross we now have power to make a better decision. Because of the death of Christ, we now legally, this what they are doing in the spiritual realm, this is very legal. Pari kuimbwa uya tinamata. Ndamuka ndaitwa mutsva Uya mwanangu. Iya hauikukunyuki kunze kwekuti wasunungurwa. Zvimwe zvese zvamuri kuzama kunze kwekuti wasunungurwa hapabudiki. naKristu matiri timeiro tariwana iro ino tichenesa kudzatenzi rochenesa kudzatenzi rochenesa chishamiso tsitsi dzake ropa rake God bless you. Mwari akukomborere. Mwari akuitire zvakanaka. Hapana need yekuda kunzwira Satan tsitsi. Because when he deals with you, he shows no mercy. May God bless you. Mwari akuitire zvakanaka. God bless you. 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 God bless you.
Tinotenda Mwari wekudenga wakuitirei zvakanaka. Hakuna vanozoputsika, vanosimbira simba redenga. Mwari wekudenga wakuitirei zvakanaka. Mufundisi, uyai. Ndoda kuti munamatire vana vaMwari muchitenda Mwari. Ndoda kukudzai vakomana nevasikana, vana baba nanamai. Hamusunungurwi nguva yemunamato. Simba rawawana rekufamba uchiuya kuno ndokusunungurwa kwako. In this prayer we are just but celebrating that indeed Jesus saves. And in this prayer, Pastor, in I believe, ndinotenda, God is going to set his people free. And when the Son shall set you free, you shall be free indeed. Hakuna munhu auya kuno mberi anofanira kubuda apa akagarwa nemweya tsvina. Hazvichagoni. Not with these ones. Zvapera. Nhasi. We are going to declare that in this prayer. But before the pastor prays, pane here wana asara. This is about your life. This is about your salvation. Hatisisina nguva yekuimba. Kana pane wane asara, please make your way. God bless you. Mara kukomborere vanasikana wangu. Jesus saves. Jesu anoponesa. Jesu anoponesa. Muchinda yeuya anotambudza vanhu kunze uko. When the name of Christ is proclaimed, he submits. He submits. God bless you. Mara kuitirei zvakanaka mufundisi. Ngatina Matei. What a friend we have in Jesus, all our griefs and pain to bear. Mwari tokutendai mukati memasikatano makuru ezuva rino reSabata. Matiitira chishamiso mukati mekuona kwedu. Kutigadzirira zuva iri ratinowa zvapupu esimba renyu. Simba rinoponesa, rinobvisa vanhu mumatope, rovagadza padombo riri Jesu, rovapa rwiyo rwutsva rwokukudza. Haleluya. Da kutendai Mwari maratidza hanya dzamunadzo pamusoro pedu, vanhu vamakasika nemufananidzo wenyu. Tawira muchitema, imi makaburukira mukati mepasi rino kuzotidzikinura kubva murufu muchitiisa muupenyu. Kati pemasikatano Mwari marangarira tsovani, marangarira Lovefield mukuiponesa. Toda kutendai tichidzosera mbiri kwamuri ningari basa ramazviitira. Satani wakurirwa mukati memasikatano, mukaratidza simba renyu kuti isimba rinodarika revaprofita vaBhari. Mwari toda kutendai masikatano, vana venyu hevanoi vasimuka vakamira netsoka, vamwe vakakatanuka kubva muchaunga vakauya kuno mberi, kuratidza kutenda kuti muri Mwari unodzikinura, muri Mwari usingasemi hari dzakapwanyika, asi mune simba rekudziumbazve kuti dzigonaka kudarika dzokutanga. Kati pemasikatano Mwari, tivumbeizve patsva, tizarurirei mapeji matsva eupenyu, tirarame upenyu hwekuziva kuti zvitadzo zvedu zvaregererwa, zuro redu rakanganikwa. Mwari, tipei kuziva kuti tawana simba idzva mukati meupenyu utsva muna Kristu. Taishuva sei masikatano Mwari kuti vauya kuno mberi vachidzokera shure kunogara pasi, itai kuti zvanga zvakavasunga, zvavanga vakasenga ngetani dzidambuke, vafambe vari vanhu vatsva,
vasunungurwa kubva muzvisungo zvaSatani. Kana yanga iri mweya yetsvina, tinoituka nezita raJesu. Ngaisadzokazve mukati mevana venyu, asi mweya wenyu ngauve ndiwo unotungamirira vana ava dzamara muchiuya mukati mepasi rino. Kuda mifungo yaitsikirira, Mwari sunungurai. Tariro tsva, tariro mhenyu ive ndo ichasunda vana venyu kuramba vachikubatirai, nekuti nguva yatopera. Vakabata mupendero wenguo yenyu, ipapo vachaponeswa. Pamatirangarira kudai sesangano revatsva mukati memasikatani, rangarirai midziyo yamuri kushandisa mukati mezuva rino ranhasi. Naiyo midziyo iyi haisati yachibata, asi nechidikwa-dikwa chokuti muchionekwa vanoshuva kunge vachifanana nawo nemi. Zvavabatikana kudai mukati mebasa renyu Mwari, batikanaiwo mukati mezvishuviro zvavanazo vari vana kudai. Mbiri nerukudzo tinozidzosa kwamuri masikatani, nokuti zvakafanira imi Jesu. Kubva zvino nekusingaperi tanamata. Amen.